Vadikani, tinokutendai nokuti maramba muri pachivhitivhiti muchingotandadzana nesu. Nyaya yatiri kutarisa pano ndeyebarika. Vamwe vangatange kubvutidzana kumba ikoko, kukakaritsana kuti isi chitendero chedu chinobvuma. E, kune zvimwe zvitendero zvinotendedza, kune dzimwe tsika nemagariro dzinotendedza, kune zvimwe zviri kuitwa muchivande, kune izvozvo hazvititadzise kukurukura pamusoro pechipari, nekuti pakupera kwezuva zvatinoda zviri kuunza mufaro here? Kunyange iri tsika nemagariro, kunyange chiri chitendero, kunyange kuri kunzi mune mari sezvataurwa nababa vaSirius, zviri kukupai mufaro here? Hazvisi kumbunyikidza vamwe vanhu here pakunge muchizviita izvozvo? Regai ndimbotanga nemunhukadzi. Manzwa zvakurukurika? Ndazvinzwa chaizvo and pane chinhu chataurwa nababa Serious chekuti vanhu anoti mubhaibheri mune varume vakanga vari maparika. Ini ndinoda kudzokera kubva kwokutanga musika vanhu vachisika munhu. Vana kusika munhu vachimuti aite barika. Nokuti Adhamu chaiye wakasikirwa mukadzi mumwe chete. Asikirwa mukadzi mumwe chete wakaramba ane mukadzi wake ndokuzvara vana vavo. Tikariverenga zvakanaka tinozviona kuti vakazvara vana nomukadzi mumwe chete. Tozosvika pana baba vaAbrahamu vechitendero. Vakaita mukadzi wavo wemakore oda kutosvika kuda zana vane mukadzi wavo mumwe chete. Ivo vanzwa chakanga charongwa naMwari vakafunga kuti vobetsera musika vanhu ndokutsvaga mumwe mukadzi zvakanga zvisiri zvaMwari. Saka nguva zhinji vanhu vachitaura vanotaura kuti zvinobvumidzwa hazvisizvo zvakabvira zvakataurwa ndo zvinofanirwa kuita. Hazvisirizvo. Kwanga yava iri kufunga kwemunhu, kufunga kwenyama. Even vamwe varume vaizoenda mberi vachitsvaga mukadzi wechipiri. Ndoda kupa mumwe muenzaniso unosipuwa kunzi Israeri wava nezita raIsraeri anzi Jacob. Jacob wakabirwa pokutanga, mukadzi waakashandirwa akanga ari mukadzi one. Akabirwa pekutanga ndokushandira mukadzi wechipiri, zvakanga kuri kuita kwevanhu. Saka barika kune isu isu vechitendero chechiKristu hatiribvumi nokuti musikavanhu havana kubvira vakaritenda. Ndizvozvo ka zviri kutaurwa namufundisi, handiti munoona dzimwe nguva tinodarikira pakuverenga tongotsvaga panotibata zvakanaka, handiti toti shoko rinoti. Mufundisi vari kutaura kuti mienzaniso yese yavatipa vanhu ndo vaizoenda nedivi vasingabude nepanodiwa. Baba Sirius, ndiri kudzoka kwamuri. Imimi mati vanhu vari kuita maparika aya nekuti kana ranzi barika ka riri pamutemo here? Nokuti handizive kuti barika nesmall house, ndaona kunge mazvienzanisa, zviri pachikero chimwe chete here, kana kuti pane zvimwe zvechipfambi, kana kuti pane zvimwe zvekudarika muganho? Ndezvipi kana tati barika tiri kurevei? Regai titi kune mufundisi wedu wataura zvakanaka fani. Ini changu chandachingoita kungovonesa nhoroondo dzinoita kuti vanhu vafungidzire kuti regai ndichirerekera panhoroondo iyi nekuti zvakanyogwa. Ruvengo runoonekwa pana Josefa ari mwana waidikwa, mwana webarika. Madzikoma ake ekuimba huru akati iwe wazodikwa sei? Uroyi, kudyirana pfuta, kuitirana zvinonzi eh, zvekungoti dai uyu anga adi adonha nemota, dai uyu anga ati paari mapasadii pasabudirire. Zvinowanikwa ruvengo izvorwo mukati memamwe maparika. Ndochiuya pamataura paya kuti ah, zvino ini ndazviona ndikazvienzanisa kufamba kwenguva nekuchinja kunoita kana mitauro neyavanoti pachirungu civilization. Varume vazhinji vakanditarisa ku Dr. Amai uku, varume ava vedzimba hombe, dzimba hombe ndoreva homwe hombe. Eh, mari ine mumvuri. Baba baba vaSirius vari kungoreva kuti mari iya ine mumvuri yekuti kana yakaiswa apa iyo inoisa mumvuri wayo nekuwanda. Chokutanga ivo pamwe havazi vanotombotanga nyaya idzi, kune vamwe nokuti pachirungu takachinja hatichati money is the root of all evil. Poverty is the root of all evil. Urombo. Urombo ndo hwaita zvisingatenderwi pamutemo kuti vanhu vanotsveterwe mwanasikana. E, inonzi ah, kunoku tatambura kare aka tatambura, dai zvaibvira matora zvenyu mwanasikana uyu motipa pfuma. Mwanasikana waishandiswa nenzira isiri pamutemo. Pari zvino voinda voga mai ivo vasikana vaya, vasikana vaya voinda voga kuti chero zvamunenge mangoona zvamunenge mangoitawo zvenyu. Zvino nekuda kuti chivi chomunhu pano kubva padumbu zvichikwira hapana chivi, munhu kubva paguvhu uchidzika ndokune chivi chomunhu wakasikwa naMwari. Chivi chebonde ndo chivi chikuru chakasikwa chinozikamwa kuti ichi chivi ichi chinoita kuti Mwari vasemeswe. Zvino hazvichabviri kuti ndiudze Dr. Amai Chisamba, ndirini baba Chisamba, kuti zvino Dr. Amai munongozivawo kuti pane vazouya vati zvakati zvakati nekuda kwemari iya. Inongokamurwa. Ko imi muchagoziva here mai Nhundurwa kuti mari yakamurwa? Mari inongokamurwa vadikani. Hamumbozvivoni, hamuzivi kuti mari dzababa dzinofamba sei. Mukudaro ndopandataura kuti iri ibarika iri. Asi harichina kupinda riri muforoma yakare. Asi varume ivava munozoona kuti ngatiti wafa nhasi vadhege vashaika moona parufu rwacho hamunombozviona here imi eh. Kana vakuru vane mazita pakazobuda mwana akati wainzi wanga uri wekwamutoko pakazobuda nhingi wainzi wanga uri kwakati ndo pandiri kuda kuzvienzanisa kuti vanhu hapana gumbo risina manga panhau yechipare Man'a anotowanda kuvarume vazhinji mumakereke hamunzwi zvichinyogwa here nhai Doctor amai kuti mukuru wamwari kuda kunga vainzi vaitoprofita mugomo vaidii panozonzi vanhu vakabata chibharo kadhimoni kechiparika ndoo kanoita kuti munhu abate chibharo ndoo kanoita kuti munhu kana akakwira mugomo achindonamatira mwana wevanhu kadhimoni kagara kari muvanhu tikasanamata takashinga mai mufundisi agetiwa kwarusapi Avo baba serious vari kungoenda nayo nhau yavo yechipariya kuti kadhimoni. Vadiwa tariri, idhimoni here? Nekuti pataura mai Chabuka, pastor wedu, vataura kuti Mwari havana kumbosikira munhu vakadzi varume vaviri. Asi nyatsonzwa muvanzwe zvakanaka. Vari kutaura vaka, vachitaura chiri chitendero chechiKristu. Tinoziva kuti kune zvitendero zvakasiyana siyana chaizvo. Pada dai tanga tiine zvitendero zvakasiyana tainzwa, asi ivo havagoni kutaurira zvitendero zvimwe zvisipo. Vari kuti Mwari havana kumbosvika sika zvinhu zvakadaro zviri kuuya nevanhu. E, Delight unozviona sei nyaya idzotaurika pano? Maita mai Chisamba, regai nditange ndichiuya kumutemo wenyika chaiko ndichiti michato inosakurira mabarika ma, ma kana kuti chipare iriko asi nyange iriko kudaro hazvirevi kwandiri samuchazondida handina kuti yakanaka mai Chisamba. Regai ndiende kumberi mai Samba chinda ndasiya rimwe barika rimwe chete. Tine mhuri dzedu mai Samba dzakatiza kudzimba vana vari kugara munzira umo vana vari kugarira mumasango vari kungovata vari kungotorana ukamubvunza anoti aini barika iri ndakaripindira kuti iyeyu ndiye chamakuvangu chemuno munzira ndiye achandichengeta. Regai tichidzoka chisakurira nyaya madzimambo pazvinobva vataura dama reupfumi ichokwadi. Muchaona kuti mazuva ano munhu akafa kana vari bamkuru varipo vari kuda kugara nhaka kana vaine upfumi amainini ndovanotanga kuti a ah, ini ndichida zvemumusha muno regai zvangu ndigare pachii pabarika asi katozoona pazvinosvika mai samba ndepekuti amai guru vari kufara nazvo here vana vamai guru vari kufara nazvo here vana vamainini vari kunzwa vari kufara nazvo here ndopamunonzwa kuti mhuri yakavezerana matemo vakatemana vakaisirana muchetura moshaya kuti zvabva papi nekuti mai chisamba chada moyo ichi chadiwa munoziva kuda kwemoyo ishiripiti Kunzi vanhu vadanana ishiripiti. Madananira nei hamuzivi asi unonzwa moyo wako uchidzirwa. Uchifunga kuti kudziya ikoko wave kukugovanisa nemumwe munhu. Toenderera mberi Mai Samba tichitaura nyaya yekuti muchaona futi kuti pane mamwe zvimwe zvipare zviri kuitika zvisipo pamutemo zvinosungisa asi tine hama dzedu zvakare dzakasungwa. Zviri kuitika nenzira yakaipa kunzwa murume nemurume vanenge vari vese. Unotonzwa kunzi murume uyu ane vamwe varume vake vari kuita madzimai vaye vairi. Anozviitirei ndinopiwa fodya, anozviitirei ndinopiwa ruchengetedzo ndiri mumba yekuchengetwa. Saka aya ese maparika Mike Samba. Asi kwazvinoperera munzwa uri mundove nekuti anobaiwa ndiye ari pachipare ipapo. Ndiri kuenderera Mike Samba ndichida kubata nyaya yekuti upfumi huri kutaurwa panapa hwakambonyanya kuwanda zvakadiiko Mai Samba nekuti panozvarwa mwana agoendeswa kuchikoro agoruritirwa panobuda mari yakawanda muchaona kuti razinyekenyeke machivi enyika kuda zvinhu zviri pano panyika vamwe vane maparika Mai Samba unovanzwira tsitsi vakuchengetwa nenharaunda havana kana ngoro chairo kana bhasikoro rine mutando wechikadzi ira rinonzi Mai Samba rakachipa muchitoro havana Asi vakapinda muchipare, vakachipindirei? Mwoyo unoda, mwoyo usingagutsikani, mwoyo unongonyina-nyina. Poita vanotsigira chipare, vanoti hanzi chimwe chipare chinouya nechekuti ndaroorwa nemudzimai, ndaroorana nemudzimai wangu, mudzimai wangu haana kukwanisa kundipa mwana mukomana. Regai tibva tatsuurana achiti kune vechidiki vari kupinda mudzimba, mwana chipo chinobva kuna Mwari. Hauchinjanise vana vevaridzi madzimai uchida kuti ndiri kuda mwana mukomana. Ko zvaunokoshesa mwana mukomana wakadii kuroora mumwe murume? Handiti wakanoroora mudzimai nekuti anokukoshera muupenyu hwako? Koshesa mwana musikana anenge achinge auya. Mazviita Mai Samba. Mashoko makukutu ari kutaurwa naDelight tiri kuzviona muongoro netsvakiridzo vakawanda vari kutiza dzimba kuti aiwa akangozvara vana vasikana asi chiregai tiuye kwamuri tichitaura kudivi resayenzi tichitaura kudivi rechikoro rechikoro vakaenda kuzvikoro vanozvinzwisisa asi ngatibatsiranei Kana pachizvarwa vana vasikana zviri kurakidza kuti baba vari kungoburitsawo mbeu iya isina kusandurwa inenge iri kuna mai kare. Kana mai vakazozvara mwana mukomana baba ndoo vanogona kusandura mbeu. Saka muri kutizei? Muri kungofamba nembeu yenyu imwe chete kwese kwamunenge maenda. Ndosaka muchizoona muongororo netsvakiridzo muchitsvagirwa vana nevamwe varume ongonzi nhumbu iyi kana akaenda kumasikani ikwako akanzwa kuti pane mwana mukomana ndowamuri kutsvaga ndiye wopedzisira amwana wenyu. Zvotiunza zvakare pakurambana kwevanhu mazoenda kunotarira kuti vana ndevenyu here zvechokwadi. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.